cases erupted in the ruling party ZANU-PF. Panguva ino pane speculations nemarumors ari kutengera chinokwa kunzi at the moment VP Konsano Chiwenga Anselm Sonyato panguva ino chinokwa kunzi pari panguva yakaoma tikunzwa nhau assassination attempts nezvimwe zvakadaro. Panguva ino tuna kunzi Philip Valerius Vanda anozikamwa kuti kumarumors kuti he was promised to be one of the vice presidents aiwa mugovernment the new Zviganandas. Panguva ino kunokwa kunzi this guy akangomeka any mistake just to oppose the 2030 Zvigananda anobva tojoina the crew yana VP Constantino Chiwenga yama-attacks. Zara kuna mashwa anotogwa panapa na Isaac Makomichi anyatso kutaura kuti Zvigananda avambodi chinhu chakanaka. Kana uri kuside kwavo uchivasupporta they praise you, but once wango against watu wapangu yako manova subscribe or like on the bell icon. Makomichi amudanyira chiti it's said kuti you got pressed kana vachiona kuti you are quiet or they can control you. VP Chiwenga nemamwe magenerals aya aitombokuziwa, but once vangoona kuti you don't want to be controlled unoitwa mandu. Ipapa generals Vanda vakangoti pasine mbavha unotoona Nick Mangwana ari kuvakuza oti vashata oro kutonzi havana kurwa hondo apa unoshandiswa wozoraswa kumberi uko. Vese vairasiswa vaitonzi iwewe ndiwe munhu wangu wandinoda oro kunzi I will recommend you kuna chef oro kune vanhu vane basa, but the truth is vananiki nanamuliswa they are just users. It doesn't make sense until yasvika nguva yako yekurashwa popinzwa hama yavo. Regai ndichinyarara mungazoti Isaac Makomichi anotaurisa, but pafeya chaipo musabatwa kumeso nana Nick Mangwana nana Temba Muliso avo. Unongoitwa zvakaitwa vamwe ndo madevelopments ari kuda panguva ino tichiona kuti hazvisina kumbira zvakanaka the ruling party ZANU-PF. Pinda comment section yedu dzavhura enyi matokudi pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, wanchita turn on the bell icon.